Mangwanani akanaka vadiwa vateereri kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions. Zvisinei vadiwa vateereri, regai ndipinde munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode. Nyaya yedu yekutanga yakamira yakadai: hi aunty mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Ini ndiri mudzimai ane makore ekuberekwa 32. Ndauyawo neconfession yangu apo pandiri kuda kungopupura marombero andakaita nemhiko dzandakapiwa kuti ndinge ndichizovhura bhekari yangu ichibudirira. Ndine bhekari yangu iri kurana mune rimwe dhorobha which I will not mention. Bhekari iyoyo is doing very well zvekutodaro. But the secret behind is ndakatoromba kuenda kun'anga chaiko. Nditori nemhiko dzandinotochengetedza pamusoro pebhekari iyoyo kuti irambe ichifaya ichienda kumberi. Chakazondipa zvivindi nemweya wekuenda kun'anga, it was because of the treatment nemashandiro andakaita, but it all ended to nothing. Zvakaitika ndezvekudai, I got married so young and ndichiroorwa my husband didn't have anything. Akanga asina chinhu zvekudaro pandainge nditori mwana mudiki. Akandisiisa chikoro, ndakaroorwa nditori form 2. Nhamo yacho yainge yakaoma, saka ndakazoti ndaenda kumba kwavo, the only thing chandakatanga kuita for a start kuti tinge tichimuka ndichireiza mari yekuti iye azokwanisawo kuti ange achikwira bhazi achienda kutown kunotsvaga basa. Ndakasvika kumba kwavo ndikatidza kutanga kurima muriwo nemadomasi. Ndakarima muriwo wakaita mukurumbira muvillage nedomasi rakaita mukurumbira. Ndipo pandakareiza mari tete yekuti habi ange achienda kubasa. Apa mushure mekunge ndaita garden ndichirima muriwo kudaro, vanhu vepamba pandainge ndichigara kusanganisira vamwene vangu havana kuzvifarira because vaifila as if ndava overtaker or ndavadzikisira, because tezvara vangu vanga vakungogara vachingopopota kuti vanhu vepano ndakakudrillisirai mugodhi, but you have nothing to do. Tarisai mwana akasvika zuro pano atorima garden muriwo nemadomasi. Right now maakukwanisa kudya nyange makerotsi chaiwo, imimi makangotarisa mugodhi, mvura ichingoperera mahara. So vamwene vangu vakabva vatanga kundivengera simba rangu. Zvisinei inini chinangwa ndaichiziva ndaida kureiza mari yekutiwo tikwanisewo kuita zvedu. So habe paakabuda akaenda kubasa, ndakabva ndaenderera mberi nekusara ndichirima muriwo. Tete ndainge ndisingazorori. I would wake up around kuma 4 o'clock dzemausiku, vamwe vese vakarara, inini ndomuka ndoenda kugarden because ndaiti kana ndamuka na4 ndainopedza almost 3 hours ndiriko kugarden ikoko, kureva kuti ndaizodzoka kuma 8 ndouya ndotanga kutsvaira chivanze, ndoti kusuka, ndoti kubika, kumeka sure kuti vanhu vadya. Ndaiti nyangwe ndaenda kugarden handina ainditevera kuzondibatsira. Vanhu vepamba nyange kusuka kuita basa repamba vaisaita, vaingomuka vobva vatanga kudziya mushana. Vamwewo vaingomuka mumwe nemumwe obata chipoto chake otanga kubika zvaanonzwa kuda achitodya. Saka inini ndaizodzoka ndosuka ndiro dzose idzodzo, but zvisinei ndainge ndisina basa nazvo. Ndipo pandakazoreiza mari yangu yekutangawo kasmall business kangu, ndakabva ndatanga kuenda kutown ndichinohodha magroceries ndichiuya ndichitengesa pamba. Pane imwe round kitchen yanga iri pamba yanga isingashandi, yainge itori nesherof, yainge iri old kitchen yavamwene vangu. Ndikatovakumbira kuti amai ndandichikumbira kushandisa kitchen yenyu, vakatitora hako. Kitchen iyoyo ndakatobva ndaishandisa kuita shop, vanhu vachitouya vachitotenga. Vamwene vangu zvakabva zvavarwadza futi zvekare, vanhu vakabva vatanga kungoti anenge ada mabiscuits opinda imomo otora vasingabhadhari. Vamwene vangu vakatozogumisira vakutoti imba iyi iri kutoopareta kai iri kutoshanda, saka unofanirwa kuti
unge uchindipa mari yerent. Ndakavabvunza kuti muri kuda mari, ndobva vataura mari yavainge vachida. Ndakatanga kuvabhadhara monthly, handina hangu kuita basa nazvo. Ndaiti apa kushop apa kugarden, apa kushop apa kugarden. Ndakatoita mari tete yainge yakawanda zvekuti ndakatozogumisira ndakutochengeta musha wese ndiri 1. I upgraded, ndikatanga kuita zvehuku izvi zvekuchengeta huku. Ipapo ndipo pandakarova mari zvekuti ndainge ndisingachatarisiri sendi kubva kuna habi ainge ari kubasa. Fast forward, murume wangu akazonditora akati haungarambe wakagara kumusha, chiuya ugare kunoku kutown tigare tese since ndainge ndawana basa. Ndipo pandakabva ndazorega zvemaprojects angu. Shopu iya ndakabva ndangoisiya ndikati mai mogona kusara muchienderera kumberi nestoku irimo, then kugarden mungoenderera kumberi as well, mowana zvinokuraramisai. But ndakazoti ndichidzoka kumba after 3 months ndakatowana shopu iya yatovhara, uyezve garden rainzwisa tsitsi, kwakangosara maguni chete, kusisina kana muriwo chero wekuti vanhu vange vachidya havo. So after ndashanda zvakaomarara kudero, habi zvinhu zvake zvakazosununguka, we then moved kuenda kunogara kufull house. Paakangonako afodha kubhadhara rent yemufull house, akabva atanga kupanduka tetema moyo, akabva atanga kuita zvevasikana vakawanda nevakadzi vakawanda. So ndakambotanga ndakashingirira semunhu ainge achidawo marriage yake, uyezve semunhu ainge asina kugamuchira zvinhu zvainge zvichiitwa nemurume wake. I thought kuti maybe it's just a phase, zvichadarika, but zvakaramba zvichienderera kumberi kusvikira habi azodanana nomwe mukadzi anga akaita wechikuru so kwandiri, even nekwaari anga ari wechikuru. Mukadzi iyeye ndokubva andikanda nokusa pasikarudzi. Ndakarwara tete kuita sendichafa, kutofamba kumaprofita kuchipatara kupi vakati havana solution, but ndakazoenda kune vamwe ambuya vaiita zvechivanhu. Ndipo pavakandiudza kuti iwe murume wako akabva kugirlfriend yake akaiswa nokusa iyi, akauya akazokusira, and this lady she wants you 6 feet down because ari kuda kutoku overtake, and murume wako ndiye waari kutoda chaiko. Tete ndakava stressed, but ndakangozoona kuti the only way to save my life was to leave. So murume wangu ndaiti ndikamuconfronta ndikataura naye nezvenyaya yemagirlfriends, aindidira rafu tete, aindipindura utsinye chaihwo humwe husingatomboiti, zvekuti kana nini ndega ndakasvika pakupererwa, ndikatokuona kuti panapa ndakaita inonzi wrong move chaiyo. Zvadaro ndakazongodecide hangu kuti ndinge ndichisiyana naye. I moved on with my life. Apa ndainge ndatova nevana vanokwana ivo kuita 2. Pazvinhu zvese zvatainge takaita tiri tese, even zvandakashandira nesimba rangu ndikatenga ndichine shopu, ndakangomudza kuti take everything, handina kana chandinoda kubva kwauri, anything that is going to remind me of you I don't want zvamuchose. Chinhu chandichangotora vangori vana. Ndakabva ndatora vana tete, I found my own place to stay. Ndokubva ndatanga hangu kugara ndega. Ndakatanga kuenda kuvanhu vaya vane zviminda zvavo mutown ndichikumbira space yekuti ndinge ndichirima. Ndakarima muriwo, ndikarima nemadomasi tete, ndichichera mvura yemasuweji ndichidiridzira. Ndakarima muriwo nedomasi raityisa, vanhu vachiungana pachigadheni changu vachida muriwo futi zvekare. So ndakagumisira ndakuona kuti vanhu vandiri kusupply vawandisa but space idiki. Ndakagumisira ndakutorenta zvimunda zvinokwana izvo kunge zvichiita 4. Ndikatsvaga mamwe madzimai echidiki 2 anondibatsira, tikaita 3. Takarima muriwo waiva ne2 nedomasi raiva ne2 tete. Apa muriwo wacho manakiro awaita, ndipo pandakawana start ipapo. Ndokubva ndachizotanga kuita zvekuhodha, ndichitengesa kumaprazi, ndichihasela, ndichitsvaka mari. Ndipo pandakazowana musika wekuti ndinge ndichitengesera mutown zvinhu zvainge zvakangosiyana siyana. Ndakavhura musika wemuriwo,
mavheji nemadomasi ndikavhura musika wehembe zvekare somewhere else ndichingodaro then ndipo pandakazobatwawo nemweya wekuti ndaiti kana ndikatarisa vana vangu vandainge ndakaita nemurume uya ndainzwa hasha because ndaiti kana ndikamufonera kana kuchengeta vana kwandiremera aindiudza imwe rafu isingaiti. Mwoyo wangu wakarwadza. I started seeing my kids as a burden in my life. Then ndipo pandakazoti zano nderipi, ndakabatwa nemweya wekuti ndinge ndichiuraya vana vangu, but ndakaona kuti no, handingavaurayi direct. Ndipo pandakazonopindawo mun'anga ndichitsvagawo mushonga wekuti zvinhu zvangu zvinge zvichifamba as a way yekuda kufixa my husband uyu wandainge ndasiyana naye. Kun'anga kuya ndiko kwandakazonorombeswa ndokupiwa mushonga wandakapiwa unova ndiwo mushonga wakazokonzeresa kuti mwana wangu umwe ange achishayika, then umwe ange achiva paralyzed achiita chirema. Uyu akaita paralyzed akaita chirema, ndakabva ndaona kuti I cannot take care of him. Ndokubva ndanomutora ndobva ndanomupa baba vake, ndakangonomudhampa ikoko. Then inini ndakabva ndadzoka ndokutanga kurarama life yangu ndichienda mberi. Ipapo ndakaluza focus nevision tete zvekuti ndakatorasika chaiko, but mabusinesses angu akabva atanga kuenderera mberi. Ndipo pandakazofunga zvekuti ndinge ndichivhura bakery, at least ndichihodhesa chingwa kuvanhu vanenge vachiuya vachibva kumamisha nekumapurazi vachida kuzohodha chingwa chekuisa mumatakishop. Ndakatsvaga nzvimbo yekurenta ndokubva ndaiwana. Ndakabva ndatotanga zvekutobheka chingwa ichi. Ndakatanga ndichibheka chingwa ndine matray anokwana kuita 4 ndichibika chingwa ndichikutura kusvika business rangu ratozoimprova rikatokura zvekutoti ndakazotsvaka nzvimbo hombe chaiyo ndokutanga kubika chingwa. Saka ndaingoita ndichidzokera kun'anga iya yainge yakandigadzirira zvinhu zvangu. Ndiko kwandainopiwa mvura inenge yakageza zvitunha yekukanyisa chingwa chiya, then ndobva ndabheka. Handina chingwa chinorara mubhekarini chichinzi hachina kupera. Kutaura kudai handina kana mwana wandiinaye. Bhekari yangu iri kufaya. Ndakatozosvika pakutenga mota. I drive my own fleet right now. Ndinotofamba nemota yangu ende ndiri kutorentawo full house ndichigara ndiri ndega, ende ndiri kutoleibaya stand yangu yandiri kutenga zvishoma nezvishoma. Habiwo ari kuitawo life yake ari kwaari, hakunawo ane basa naanyone. Mumwe nemumwe ari kuzviraramira life yake. Murume wangu tete akaisa bitterness mumwoyo mangu yandisingafi ndakakanganwa. He even made me hate my own kids vandakazvara inini. Kana nanhasi sometimes I sit down and think about this whole thing, mwoyo wangu unorwadza and I'm broken, but I didn't have a choice. Kana ivo varidzi vevana vavo vachiramba vana vavo, who am I? Because Habi ane mashoko akandiudza kuti shamwari, tora vana ava uende unogara navo. Inini I don't even mind and I don't even care. Chandinongoziva ndechekuti rudzi rwangu inini harurovi. Vana ava kana ndava kungovada vachapinda murodhi vobva vauya kuna baba vavo vari vega. Saka inini zvinhu zvakandirwadza kuti pavana ava iye haasi kana kumbocontributa anything, not even school fees or penny zvayo, but at the end akatarisira kuti vana vandinenge ndakudza inini ndachengeta vasongomutsvaga pava paya. Mwoyo wangu ukarwadza, ndikati beta tose tiluze, inini ndiite mari, iwewe wochengetawo uyo ari paralyzed. Saka tete ndiyo yanga iri confession yangu. Musondiudzawo kana muchinge maposta. I will follow in the comment section. Amai mimika makaita utsinye. Sometimes bitterness haufani kuti unge uchi-expressa pavana, and vana baba, always be careful of the things that you do and the words that you say kumadzimai enyu, because sometimes munogona kuzokonzeresa
maproblems atori bigger than you think. Iwewe uchitozvitaurira mukutsamwa kana mukufara, yet you are causing a damage to someone else, and mashoko iwayo agomatora serious. So words are very dangerous and they are non-reversible. Plus shoko harivhikwi nyange ukazoti wanga uchitamba zvako, but munhu anenge atozvinzwa ende mashoko anomachengeta for as long as possible. Zvasiyana ne-physical scar rekuti with time rinohila rozosvika pakudisappear. So vadiwa vateereri, tell us what you think in the comment section. Don't forget to comment, like and subscribe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.